Ndakatwa zvekunono zvama masita avanoita kudenga kuti ndo vanotendoka vashuva muri African Apostles Church. Saka maona vashuva masita vakadi vavakavaresa masita vakadi masita enyu akanyorwa bhuku. Saka makauya ichokwadi chandotaura vari kusiya machechi avanhu vashuva muchechi yajesu African zita rakataurwa nemweya wamwari nokuti Roma ndiyo yaichechi huru pakutanga. Vapostori vabva mukenani pakungura wakaita jesu achitiza kuurawa. Handiti vakaenda vakanosvikopinda chechi yeroma muivheni hanzve zvine jesu ndichiri mukomana ndakapinda naye muivheni tikandogara mumba momukadzi wafadha womukristu womunhiki waive mukuru weroma waizani waizi fadhani mukadzi waizi prince elizabeth takasvokana pamazuva akati tivaenda jesu tikazomba toudzoka takapinda nomuscotland tasvika muscotland paive norwizi toyambo iye ndiyaye pamberi atasvika parwizi ndakafungoti atya kuyambuka rwizi achamira kupinda kurwizi ndochibva ndatungamira pamberi ndobva tayambuka rwizi taya pamberi panzvimbo tipinda muscotland takabva tobhuruka todzoka kudzoka kuafrica tiri vairi nani mukaringa padwa nepatutu munoona kuti pakwangu rapaya ndakagara naye kakawanda handizve ndakagara naye kakawanda kwazvo vezve ndiakanipa sabata uye ndikapiwa shumba shanu dzokufamba nadzo kwatenga kwevhangeri zikapawa simasikaizvi saka ndakapiwa masikaizvi mazigari shanu hapana choti zvose zviri pasi pangu.